Mhuri yeZimbabwe ndaine news update yevidhio iro radai kutrenda mumastreets esocial media ramai avo vairova mwana wavo Mambama. Ndichikutambirai pano paMagwa TV hamuchange muchiwana manews updates ezvinhu zvirikuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosirisa. Kana iri first time yako nombosubscribe woturn on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates aupisa ndiwe munhu anotanga maona. Ngatidzokei munhau dzedu zvizere. Saka baba, pane hurukuro kana kuti mitauro yafamba kunyanya mudunhu resocial media. Ndosaka tatora mukana unoiswa 98.4 FM Midlands kuti timbonzwa kwamuri kuti zvakambofamba sei. Mungakwanisa kutitsanangurira here kuti tizosvika pamirizhonga yatakaona pasocial media apo pairohwa mwana Mambama, zvii zvakanga zvamboitika? Alright, in short, nyaya yangotangira pakuti ndakanotenga grocery. Alright. Ndatenga grocery ndakauya naro ndichibva kumukoba. Ndobva fonera mwana ngati yatori grocery ndambopinda mutown ndibva kumukoba 6. Ndobva ndaenda kutown paya mwana ndobva aenda sa grocery kumba akandisiya patable. Saka ndiri kutown vakandifonera vakati ndoda mari ndoda kuwedzera order yangu yepamusika. Ndobva ndagara ndikutouya iko ndimirirei. Saka ndasvika kumba ndakangosvika ndingonzi ndoda mari. Ndobva ndapa mari yangu $20 yavanga vatovashandisa. Ndobva ndati kanzi haina kukwana. Ndikabva ndati ndakambokupai here 10 yakwana mari yako yawakashandisa yawakabvisa paorder yako yemusika. Saka ndipo vakatanga kuita noise vachiti grocery riri zvai zvokugumbuka zvokutoti vakatoti grocery riri watenga nani. Alright. Pane munhu wawatenga naye grocery. Ndikati ndogotenga nani grocery ndatenga ndega ku6. Kana muchida endai ku6 munodi munobvunza. Saka mwana ndipo akati aiwa dedi vandipa grocery vatenga ku6. Havana kutoburuka seizvizvi. Saka vakabva vabvuta foni yangu. Vaida kuchekawo kuti vaone kuti ndiani wawapa mari. Alright. Because vaisati withdraw mari yakanga ikati one day. Alright. Satime yacho iyoyo makusena acho. Ndatoenda kubasa afternoon ipapo. Saka ndadaro vakabvuta foni yangu ndobva vasecha ndikati asecha izvi mawhatsapp chero kupi chero mamessage ndobva vashayiwa anything zviri related even nemagirlfriends kana nechi hapasina. But iwo nepfungwa dzekungoti ndine girlfriend nechi ndo zvinhu zvakava pashu ndofunga pane munhu wavatenga naye grocery. Saka indobva ndati atarisai ndobva vashayiwa ndobva ndipa foni yangu. Saka kubva ipapo manje ndo pakatanga noise vakutanga vakukandira grocery riya panze. Ndobva ndaritora ndarisa mukati. Ndarisa mukati mukomana ndobva rinonga panze rakurashwa panze. Saka ipapo manje ndo pakazoita noise vakuda kundibata. Inda kuvatora video ndirumba. Alright. Havana kusandibata bhozi mukomana ndo pakazopinda manje. Akuti aiwa tosuda noise kuno. Alright. Mukomana achipindira pakati. Zvadaro havana kukosa zodibata ndinenge ndakudini. Pari zvino hasati tawana information izere pamusoro pefamily iyi, asi zvikunzi mhuri vagari vemugwero amai ava vekurova mwanakomana wavo Mambama vakutariswa kumira pamberi pedare redzimhosva nekuda kwekuita mwana wavo physical abuse. Ndichange ndichikuzivisai news update iyi zvizere, so subscribe and turn on the notification bell so that usazojambwe nenyaya iyi. Ndokumboromondodza zvamunofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi yekugwero. Much love.